Isusu matangira akaite nyaya yedu pamusoro changamira pamusoro edare. Matangira akaite nyaya yedu isusu nyaya yedu yakatangire pakuti mukomana uyu wakatore mabhurugwa edu Augustine Marimo. Ini ndakatoudzwawo dzitori nyayawo zvechizina baba mukuru baba George handei maini tende koone nyaya iri kuitika apo yemabhurugwa. Pazi pane nyaya yemabhurugwa ini ndatoende kuna banguru nditi banguru yaimuone mumbe yangu iri kurwara akatonditi maini handei tende koone nyaya yemabhurugwa iri kutaurwa hapo ndozoende kumba kwenyu tatanga tabva. Ndobva ndasvika paya ndobva tatoone mabhurugwa paya nditoti iriwo zvetinenge bhurugwa rangu wani ini ndakanga ndisingatozivi kuti bhurugwa rangu rakadini rakatorwa. Ndikati iri ritoriwo rangu wani bhurugwa iri ndo mapindiro endakaite munyaya. Tatorana naAugustine uya taende kuchitsvage mabhurugwa aya ndobva achitofamba echibudisa mabhurugwa aya mumakwenzi maanga akaisa echifamba echibudisa mabhurugwa aya mumakwenzi maanga akaisa mabhurugwa aya ndobva atowanda ndofunga akasvika kunge 15 here etakabudisa tiinaye musi wacho iwowo. Ndope takambozama kuda kutaurirana semusha zvinhu zvikaramba tikazama kuda kuti pasabhuku zvakaramba ndobva tatoende komangare nyaya yedu kwashe ndobva tasvike kwashe kuya ndobva tataurirana musi wekutanga takataurirana tikasiyirana haina kupera nekuti vanhu vakanga vasingazvii. Hapana baba haana kuuya. Mukomana uyu nesuro anga aripo asi pane zviri kungoitika zvokunge vanosudurudza. Saka ndobva taende kudare kwashe taende kudare kuya tabhadhara mari dzedu ivo vakaramba havana kubhadhara isusu tisi takabhadhara ndofunga takabhadhara tiri 2 kuti apa tanga taifanira kunge tiri 5 takabhadhara isusu tiri 2 nangu maiguru angu tabhadhara mari dziya dzedare tatongwa hatina kunyatsa kuona kuti nyaya iyi yafamba papi yadini nokuti ivo vacho varidzi wenyaya vacho vaingotsika-tsika. Aga wacho akabvunzwa waidaira kuti hungu zvinhu ndinozviziva asi kuti tizoone nyaya yacho mafambiro yakanyatsozoita chaiko nyaya hatina kumboone mafambiro ayo. Tazobva paya tadzokera futi kumba tadzoswa futi kudare kuya tasvika tataura futi naye asi nyaya takazopedzisira manje pakazoite mukomana wakazouya mwana wamaiguru ndiye wakazoite kuzoti wakazotivhiringidza isu takanga tazina changamire chiitai mufambe nenyaya yenyu kuti muzoya muzotiudza. Pakutanga pacho takatombotanga kutombofamba tafamba takaudzwawo zvatakaudzwa ikoko zvokuti munhu wese akabva echiwirirana nazvo akatozisainai mabvumirana nazvo here akasaina zvinogona kubatsira dare akabvunzwa zvikazi mbuya womwana uyu ndeapi vakati ndini ndiri pano zvikazi nhai mbuya ko mwana uyu akauya nemazepe hamutambiri here akati ndinotambira ko mwana uyu akauya nemhasho hamutambiri akati ndinotambira zvikazi saka chii chiri kuitika kuti imimi muzonetse mwana uyu kumusha kwenyu hakuna here vana vahandadzi dzenyu kana kuti vana kana kuti vana venyu imimi mwadi kuisa pamubhisepi zvinhu zvipa mwana wechinyi pamwana womukwasha vanhu vavo vakati vanode inini changamire ndaikumbira kuti ndidi kutongana navo baivo varipo ndiri kudongokuutsananguridza ibedzi nyaya ndaida kungokuudza ibedzi nyaya sezveri sezvamaita kuti ndo zvandinoda kuti inini nditsanangure kwete kuti inini ndimisidzane navo muridziwo ndofanira kumira naye ndiaga ndiye wakatore mabhurugwa angu ndobva abvunzwa zvikazi imi madi kuise pamwana wahanzvadzi yenyu hakuna here kumusha kwenyu ana hanzvadzi yenyu akati hariko zvikazi saka madi kubvise pamwana wamukwasha uyu mupi ko vanhu vavo vakati vanoda kuripwa munovaripa here vakati ndinoripa zvikazi saka chisainai apa kana muchikwanisa kudini kuripira vanhu vavo kumuprofita kwetakaenda iko ndokwetaitaurwa kuti tine vanhu vokwamarimo nesu isusu nehama dzangu dzakangawo dziripowo tichitaurirwa nyaya iyaya tasvika kumba nyaya iyaya vakutanga kuchinja kuramba kuti inini handina kudini handina kudaro asi pepa rakanga ratosainwa nababa wekwanatsira takanga tiinamwe baba wekwanatsira wakanga varipo ndo wakanga wasaine pepa iroro baba wekwanatsira ndobva raerengwa futi pepa riya tanga taane vamwe vanhu tagara semusha zvinhu zviya zvakuchidoti zvichigadziriswa ndobva waramba wakati inini handizvikwanisi vanhu vacho wawanda chii tikati aiwa uko kwetabva mati munozvikwanisa wani saka kana zvakadai ndope takaziva kuzodzoka futi kwashe taenda kwashe kuya tasvika takuda kuchitaura nyaya mwana wamukomana ndobva waya ndobva avhiringidze nyaya iyayi takaende kwamai Lee
kwamailimu Makwira ndokwetakaenda iko. Saka tazodzoka futi kwashe uko takasvika kwashe kuya kuda kuti tichadai nyaya panoa kuti hai mimi muri kupa mama yangu chichi padare paipa kutoite noise ndo mapararira akaite dare. Ishe ndobva ati imimi chiendai mofamba kana mazofamba modzoka papi pano hatina kukwanisa kuzozviita nokuti takazongosimuka padare paya munhu akazongosimuka uyega ndo masimukire etakaite padare. Mukomana uyu waiti mabhuku anoda kuti padi kwasensechi. Mukomana uyu echibvunzwa isusu tichimubvunza tisakatanga kumubvunza kuti mabhuku edu uride kuadini haana kuda kudaira asi azobvunzwa kwakataura kuti azini mabhuku aya ndinoaita akadzangu ndinoriwaridza kudai bhurugwa ndorara naro asi ndichirara nebhurugwa muridzi webhurugwa wacho ndiye wendinoona kuti ndiye munhu wendiri kurara naye ndisi kurara nebhurugwa basi ndiri kurara nemuridzi webhurugwa ndikariwaridza kudai ndakaone muridzi webhurugwa zvari ndiye wendinenge ndakurara naye ndo matauriro aanoita. Kana zvadaro zvozoguma nekudi mabhurugwa anawo takangosiya zvakadaro hatina kutora inini rangu anaro ndisingazozivi hangu zvamwe asi ini rangu kungobva petangobve pashe ndo petakangogumira kuposa kana nhasi uno angori nayo takangorichengeta. Hamuna kutyawo here kuti sezvamaudzwa mashandisirwo awo mucharamba muchingoshandiswa? pamwe angoramba achirara nawo. Hapana nyange dei akanyarara nawo Changamire chakatanga ndo chakachenjedza handiti wakatotiuraya musi wokutanga nyange dei ndikachanyatya izvizvi zvichashandei. Hapana zvinoita kuti inini ndakatourayiwa musi wokutotanga wacho wakatange kurara neni kana ndaa chikwambo chawo ndatoa chikwambo chawo ndo zvatoapo inini akutoshanda ndini ndatoa chikwambo chawo ndakauya mumusha kwachosho kuti ndiitwe chikwambo ndo zvatongowapo hapana chimwe chendingachatombotarisira baba ndatoa chikwambo chemumba mwawo ndo zvatoapo zvacho saka ndinotye. Alright, saka ndoona sekuti dare kuti uzokudedzai kuuya kuno haisi mhosva ba kuti mapara mhosva nekuti umwe mubvunzo unogona kuti ndindatadzirwa ndindonzi uya kuno chibvisai dare inyaya yekuti inyaya inenge yamudariro kuti mubatsirike handiti inyaya inenge yamudariro kuti mubatsirike haigoni kutaurwa muri kunze kwedare. Saka sunukukai zvenyu kunyasotipa zvese nezvamusina kubvunzwa munofanirwa kunge muchidini muchitaura ndo zvinobatsira dare kuti rikwanise kudini kuona nekunzwisisa kuti nyaya iyi iri kufamba sei iri kuende pinodei handiti. Saka zvamakaudzwa imimi nemuridzi wekuba mabhurugwa kuti ndinoriwarira ndoenda pariri kana ndaenda pariri zvinoreva kuti ipapo munhu anenge ari muridzi waro anenge atopo kurati uyu mukomana uyu ari kutodiwa kudare zvakadini zvakasimba zvisina kana kunyengerera ba handiti zvisina kana kunyengerera nekuti zvaari kuita izvi zvinoratidza kuti pane ushereketwa hukuru unofanirwa kuti iye kana apinda mumatare saizvozvi tinozonoona kuri kubva ushereketwa nekuti mufana mudoko kao handiti kana aine vanomutuma handiti. Iwe mai Augustine shoko uri kurinzwa here mudare wakambonzwawo here mashoko? Saka mukati kudii semhuri kuti zvapera sei? Ya saka Augustine ari kudiwa kudare ndiwe mai wacho ndiwe unomuburira sadza. Augustine ngaauye mudare adaire nyaya dzinenge dzitaurwa kuti kunoku nekuti nyaya dzine maringe nechekuita izvozvo kureva kuti dzese dzichangosara dzakahengeka nekuti iye hapo handiti. Saka tinokumbirisa kuti kana wasvika kumba unomutaurira Augustine kuti shamwari hande kudare unopanda handiti kuti zvinhu zvinozvifambisa sei dai ari kune zvino tisingaiti zinzwa wakanzwa nekuti zviri kunzi akati. Saka tinoitoda iye kuti ataure kuti hachokwadi ini ndini ndinonanira kana ndiri ndinoba mabhuku kutora vaninoita bhurugwa ndienda atotora munhu handiti. Asi shoko riri kutaura kuti pane kutumwa ndizvo ndanzwa zvakanaka kana kuti maanalysis amakazoita kuti yanga yangotsvagidzo yamuri kuita iye akataura achiti anotumwa Augustine unoti pane munhu unondidaidza isati ndaenda kotora mabhuku ndinozwe izwi remunhu unondidaidza asi munhu wakanditi azi ukanditaura ndinokuuraya
nokuti akada kuzama kuda kuti ndiani munhu wacho kana kudaroko akada kuzama kuda kuti munhu wacho unokudaidza ndiani izwi unozwa ndere munhu womurume kana ndere munhu womukadzi kana ndere munhu womukadzi ndinozwa izwi rinondidaidza kuti ndisimuke ndizoende kotore zvinhu ndo matauriro anoita mabhurugwa aya anotora pawaya here kana mumba inini rangu kumubvunza kwendakaita inini wakati azi ndakatora rakandani komugadheni makarisiwa kwei kugadheni ndokwetinogezera ndokoma makarisiya werere handichazivi nekuti ndakazongoshamisika ndakurona rakumba kwake handisi kuziva kuti ndakarisiya here endakatoshaya yacho iri ndore ndakaona asi ndori nemamwe mabhurugwa angu anotosvika kuma6 endakashaya pendakazoone iri manje kuti iri ibhurugwa rangu ndobva ndachiende kuchosecha manje mumba kokuona mabhurugwa angu hamuna anotosvika kuma6 mabhurugwa angu endakashaya matorero ake handina kuaona ende nenguva yaakatora handizivi kuti wakatora rini kundiziva kuti ranga rane nguva yakareba saiririko handizvizivi chendakazongoona bedzi kuti iri bhurugwa iri nderangu saka imi semunhu apinda mudare rubatsiro rwamungatsvaka kudare rubatsiro rwakaita sei inini rubatsiro rwendiri kutoda rwakatokura nenyaya yekuti kana mumba chaimwe chaimwe bonde nemurume handisisina ndofunga ndatava negore nehafu ndakambozvitaura futi kwashe uko ndakataurira futi ndikati inini ndiyo nyaya yapo mumba mwangu inini bonde hamusisina kwakungogara takambotanga tichatombonetsana nemurume wangu asi akatosvike pakuzotozvigamuchira kuti ndozviripo tikatozombotosvikawo pakutozvitauramba apa ndakutonototi tinenge tatova tese mazuva ekutanga zvakambotanga zvichimbonetsa kwendiri asi ndakutongo zvinenge zvatova zvemunhu wese nekuti takutongorara kumuka kunze kwachena hapana uchatsvaga umwe kuti zvakadini apa kana kuti kudini tikanyatopepuka hope dzikapera usiku yakutongobhuye nyaya tapedza wabatwa nehope kwakutorara zvotoguma zvakadaro pasina kana nechido nemunhu hapana uchatombotarisa umwe munhu bakwakutongogara mumba kunge ndakagara nehanzvadzi yangu kana kuti zvakadini kana kuti nditi chii saka inini ndakatozvibhirivha ndikaona kuti inini ndatova chikwambo chekumba kwaani kana kuti inini ndakutoraramire marume airi dai ndarara nemurume uyu ndaiti ndakuraramire marume airi saka ndatova chikwambo chekumba kwaani ndo mararamire ndakutongoita ndakambosvike pakurwara nemusana zvekuti ndakanga ndichifamba nemuti kudai ndichirwara nemusana saonana pabodi zvakatanga kuita mabhurugwa atorwa aya ndobe zvakatanga inini murume wangu wakanga ari dhiraivha zvemunoziya wakanga ari dhiraivha paudhiraivha wako waitoti kana akauya masikati chero nguva yaasvika takanga tisina kana kuti nguva ini ndaigare kwamutare ini ndaigare kwamutare saka inini pendakazobva kwamutare ndichiya ndichigara kunoku ndagara ndakarwarirwa nemunin'ina wangu ndobva ndaende kumusha muna 2021 ndobva ndaende kumusha munin'ina wangu wakarwara muna 2020 ndobva azoshaika muna 2021 ndiri ikoko ndobva ndazouya inini muna 2021 muna February ndobva ndakauya munin'ina wangu tamuiga muna January saka paigoiwe nhumbu ndakaziva torawo chipfeko chemunin'ina wako nokuti inini ndakati handina zvindokwanisa kuti nditore nokuti munin'ina wangu wakanga aine vana vake saka kuti ndikamuomesera ndikatore zvinhu vana vacho uzitore zvipi zvikazi chitorai isusu kwedu kumusha kuchimani ngova kune tsika yekuti kana ari mabhurugwa haaraswi anorasa waya anoona kuti haachaiti ayaya saka ndobva ndazitorawo bhurugwa remunin'ina wako ndobva ndatora ndakapuwa bhurugwa 1 rakaite pingi rakadofanana neii ndo randakapuwa bhurugwa iroro saka ndakauya naro muna February ndobva ndakauya kumba uko ndagara muna February muna 2021 muna February kuzobva ipapapo ndobe ndisingazivi kuti bhurugwa iroro ndo randakazoona riri kumaraini riri kumba kwake iroro ndakabva naro renhaka remunin'ina wangu kana uko ndakaziva kuti bhurugwa rakatora rakanga riri renhaka remunin'ina wangu wakafa kana hanzvadzi dzangu kana anese ndakaudza ndikati bhurugwa randakabva naro kumusha rakadini rakatorwa inini angu chaiwo handisati ndaona asi mumba mwacho hamuna kuti ndizive kuti wakaritora rini asi wakabva kubva muna February 2021 ndo musi wendakauya kubva kumusha inini ndichibva kouige munin'ina wangu ndapuwe bhurugwa iroro saka kuzobva ipapapo kuzoenda uko handichazivi kuti wakaritora rini asi takazoona muna 2022 ndobva takazoone mabhurugwa muna September ndobva takazoone mabhurugwa ari kumba kwangu pamwe tinogona kujamba zvimwe zvatinofanirwa kunge zvichidini handitoda kutsvaka kuziva kuti dambudziko riri kunonyatsombaza amenomuchiyamwe kuti kumba kwenyu shungu namai vekwenyu muri kudzishayawo here kana pane zvinotoramba asi mwoyo uchida nyaya yemutoro changamire pamusoro ichangamire pamusoro yewadari pamusoro yewesamutini tendekai pakanaka zvemusiyamwa zvifambe zvakanaka munoona chigarisano tasara taavana ndo chekutanga
kugara takagara hedu takanyarara hazvirevi kuti mombe nzuma haina hasa. Handiti tee takanyarara tichirispektana tingoti tasara taavana zviri kutaura mai avo. Tikapinda mumba hapana chaunongori unongorara tongorara. Nokunga mubvunzo wangu uri kuti imimi ndimuri kurambirwa here kana kuti nemiwo chido nazvo hamutorina? Handisi. Alright. Ndo pane mubvunzo wangu toda kuona kuti dambudziko iri rakanobata pakadzika zvakadini. Asiwo pakufamba kwenyu imimi munharaunda umu hapana pamunombofunga here kuti zvandataramukira nemhuri rega ndimbotandarara? Ndinganyepe handina. Hamutonzwi kuti dai ndambotandara? Handina. Alright, mzee. Ani mai wacho baba wacho vakashai ndimuri kugara naye tete ari kuti hamuna tombomuona nezviro kana nasi? asi pamba pambuya haasviki here? Anotogara pamba pambuya. Pazotange kuite nyaya musi weSunday pauye tsamba Monday yacho Augustine ndobva akamuka asipo ndobva ati Monday chipiri zuro marimwe zuro chitatu Augustine ndakamuona akatonditi maswera sei mbuya ari kudzika futi kumba kwambuya. Zuro ndobva akazomuka ndinhasi reka ndinezobva azomuka futi asipo. Augustine uripo asi haasi kure ba. Uri kungotenderedzwa mudhuze imomo Augustine uripo asi haasi kure ndondini ndakamuona chitatu manheru. Saka kutaura kuti ana ari kumutimisa kudai. Augustine uripo haasi kure. Nyaya iri apo pamusoro tichitaura panyaya iripo isingapedzi kana kuti kutenderera. Munhu uyu une dzinza rake asi ava vari kuti kana paakutaurika nyaya anotanga kupengerana mwana otaramuka. Vane chimisikidzo chekuti kana paane nyaya yokuti dai akapa pasina zvimwe zvese mwana uyu aripo. Asi chimisikidzo chiripo paakazonobatwa nana sekuru uko vakanobatira kwamavharamu kumba kwacho kwambuya ndokwakanomutora. Handiti saka tiri kuti mwana uyu chaizvaka ari munzvimbo imomo haadziri kure asi vanhu vane meeting yavo iripo isingatenderere kuti mwana uyu kana pauda kuita nyaya vanomutaramudza. Zvinhu izvi vanozviziva izvi. Handiti hapana munhu usi kuziva nekuti mwana uyu akanzi bvisai zvinhu zviripo aende kudzinza rekumba kwake mwana iyeyo. Saka isu tiri kuona kuti mwana uyu ari kudzokera futi papi apa pane akanongedzwa kuti bvisa zviro zviri pamwana uyu. Uyu uvhiriga uyu akarohwa nabhenji naiye akarohwa akanzodzokera kumusha kwani kwenyu uyu aripo asi akadzoka izvobva vapora futi. Mwana uyu aripo futi akutogara ipapo akutera zvese vipi izvo zvachiita ubenzi upi ipapo zvinoratidza kuti pane munhu ari kutodini hake. Saka ipapo muri ipapo musiyamwa isu sedare tiri kunzwisisa amnotwa dare mamuchine masoko ekuatingogura. Isu sedare tiri kunzwisisa kuti pane ushereketwa hutori kutotenderera papi apa. Asi nekuda kwekuti kunzeko kune vamwe vane nyaya dzakafanana neiyi tichangounganidza mastatement acho. Asi nyaya iyi ichifanirwa kuti inopera pana Augustine. Augustine zvichibva pamanikidzo yedare achafanirwa kuti afambwe naye. Zvine mapurisa anobvawo pano, zvine imi muri pamatambudziko mofamba naye kuenda kuvaprofita kana kuitonzwa kuti chii sezvo danho rekutanga rakanaka akatopinda pariri rekubvuma kuti ndini nyakutora chinyi mabhurugu. Handiti saka chasara kuti paite gurupu revanhu vari pamatambudziko avo naiye Augustine vachitungamirirwa nemapurisa edare rino kuti vafambe vadzose mashoko anogona kutibatsira kuti husatani huri kunyatsogadzirwa papi nani nechinangwa chenyu. Saka ndinofunga kuti pakupera kwedare redu rezuva ranhasi mese mapera kupinda mudare tichachizokuunganidzai tichironga kuti mungafamba zvarini uye Augustine taakutomutsvaka zvakasimba nekuti pane husatani badzi huri kungodini huri kungoshanda achitoshandiswawo sezvaari kureva kuti pane zwi rinondi tichiita basa. Handiti saka izwi iroro remunhu waanoziwa waasi kugona futi kutaura kuti ataure nekuti akarambidzwa kuti usanditaure. Handiti saka vaprofita havazomiriri izvozvo vanotaura kuti apa pane husatana. Saka tiine chivimbo chekuti dare rino
richakubatsirai, asi dare rino haritangi nyaya dzaisingapedzi, yatopinda kudai yakutotifadza kuti tione kuti ichapera sei, kuti matambudziko amuinawo pakugara izvo zvemisana izvozvi zvekuti mumba maakungogara matambudziko makuru. Tototenda Mwari kuti mese makawirirana pakuti tiri padambudziko. Zvinhu zvikuru izvo zvinoratidza kukura kwenyu. Vari vamwe zvino vangadai vachinongedzana, handiti? Semutauro wenyu nekukasira, nyaya iyi tinoda kuti tiifambire mutauro wamava kuti zvinoreva kuti indatowo chikwambo mushamani machiweshe. Tinoda kuti nyaya iyo igadziriswe nekukasira, igadziriswe nekukasira, sezvo varume ndanzwa zvakanaka here kuti muprofita here kana kuti mukomana akataura izvi? Akataura kuti mashandisiro anoita mabhuruku iye wakatotaura ega. Saka yakanaka, wakazvitaura ega. Kana kumapurisa kuti kwaenda kuti waizwa wakazvitaura kuti saizvozvo kuti tizvizwa hedu nemakuhwa, ai waizwa wakazvitaura kuti saizvozvo kuti tinotenda. Saka buda henyu mudare ndachikumbira mheno vadani mai ava chipfeko chavo chichiko chakatochengetwa zvekuti pavakanopuhwa vamwe chipfeko chavo chiriko. Saka taida kubvunza semachengetero ivo vachipindawo mai vacho kuti zvipfeko izvi zviri pamba pavo. Aiwa, tinoibata musiyamo, musaise henyu mashoko mukanwa mani medu. Umwe mune zvamunoda kupa umboi. Sorry, ndisati akubata. Sorry, wale uchangamira. Awo ndi baba. Sorry, tatsina kukuziva. Aiwa, ngawataure. Ngawataure. Ndakanga chikumbiro kuna namusiyamwa ndakazvipereka zvangu. Kuti uri musoro watema kumwana wangu ndikuti ndipe inomboenda kuchipatara. Ndinodenda rapa mwana wangu kana musiyamwa isi. Ndinorisengudzawo ini sembereki sei kana kuti ini munorisengudzawo sei. Ndaikumbira kuti muzondipawo nyevenuso nekukasika. Inyaya iri kutondikatyamadzawo. Chamurikumbira ndechekudii? Kuti tikasire kugadzirisa nyaya. Kufumbiro sechichemo chandaunzwa chamupa mukwasha kuti nyakupfuma ndakutotya kuti nobvunza pfuma pari kutambwa mpira. Pasi kutambwa mpira panotyisa kubvunza. Saka inyaya yandau itondorwadza kuti dai zvichiwanikwawo kuvamwe ndakafanirwa ndambozvinzwawo ndonyaradza pfungwa. Inyaya iri kutondityisa iri kubvunza. Aiwa, yatoo munomu. Saka tati kupedza muswero wanhasi tinenge taakutoziva kuti right musi weFriday tatoo padanho rakati. Aiwa, pakanaka chimwe. next Baba,